taita nhasi kuno kuhurumbe West Constituency cheGreen Show chirongwa chakaringana nemadzimai chaita kuti zvotiite this Green Show is utakaona season yedu kunaka kwayaka yakaita vanhu vakarima naizvozvo kuno kumash west Deputy Minister of Women's Affairs and SMEs vakatanga kutaura madzimai kuti zvakanaka sei kuti tiite maGreen Show tichiratidza kuti izvo madzimai vane chikamu chavanobata madzimai ndivo vanoita kuti muri inge yakasimba naizvozvo isusu kuhurungwe West kunoku takabva tataurirana semadzimai tikati vasikana honaika zvekutaurwa isusu kuno kuhurungwe West tingazvitadzawo here because ndandaenda kune mamwe maGreen Show andange ndaono ndikabva ndakoperawo zvakanaka ndikazviunza kuno kuconstituency yangu yehurungwe West kuti ngatiitewo chinhu chakafanana naizvozvo madzimai voratidza kurima kwakaita chibage mananga mapudzi magaka zvese mufushwa zvese zvavakarima tikati ngazviuye tizvioneka vanhu mokwikwidza kuti zvomungwe muchihwina maprizes naizvozvo takabva taisa musoro pamwe chete vakatanga vachiita vari madistricts vachipikwa 1 up to 3 ndobva taiti the big one yeconstituency tinoiita musi wa29 May uri musi wanhasi watazviita aiwa zvataona zvatidakadza ini ndaona kuti muno muhurungwe West hatisisina nzara hatisina nzara zvachose nekuti ndaona kuti madzimai vakarima madzimai ari kuita zvinoshamisa madzimai ari kusimudzira kunyange ikonomi yedu yemuzimbabwe nemuno mudistrict yehurungwe nemuno mudunhu redu remarshonal and west saka toda kuti varambe vakadaro toramba tichivasimudzira guest of honor edu angu ari deputy minister vewomen's affairs and SMEs vataura nyaya yevalue addition saka nezvataona takutoona kuti vamwe vakuda kuchingopedzisa kuti vabatsire packaging votokwanisa kutengesa zvinhu zvavo kana matm kana mubon mashe votoita mari yavo yakawanda muhomwe saka chirongwa ichi tiri kuti chakatinakira semadzimai inguva zvakare yekuti tinobatana semadzimai tichipanana mazano tichionesana zvakanaka kuti izvo vamwe tichinge tichikopera inguva zvakare yekusimbisa musangano wedu wezanu pf nekuti tese tinoziva kuti madzimai eleague ndivo vanosimbisa zanu pf naizvozvo isusu tiri kufara kuti purezidendi vedu vari kusimudzira madzimai zvakanyanya ende tingazvirambe zvakadaro vision